Yo medzai nana mjane ga kama ni wamira sezi mukuti muri muri. Hello. Ukamenyi wakamira sezi mukuti muri muri ga mukunzi medzai wachinzi mjane ga. Wese. Wakadzi mnina wangu. Wese. Alright. Right. Samdare. Right. Medzai Peter. Pamusore. Ndo plenty chiwamira ga. Right. Takambere tine mhuri kamu mujigane gawi tina Mavis tina Chena tina Suze nyaya ndekuti uyai kudare tigadzise zviri kunetsa mumusha uyai nembowo dzenyu pane mare dare zvaitaura zvondipita kutaura kuna Mavis Chena na Suze taura tinzwe medzai Peter Pamusore changamire. Inini musi wa1 July ndakabva kumagurosa kuma 11 gore rino. Gore rino. Ndiri kubva kumagurosa ndakasvika pamba vanhu vakamira mira mai nevanhu. Ndakutosvika panhanga musikana wangu ari kuita form 4 akagara akuda kutondirowa ndiwani iwe panapa bva panapa kuchigwe chikuenda kutovhunduka mai wacho zikanzi mubate mupinde mumba ndobva ndamubata mafudzi ndobva ndandomugadzika pabheji ndati kochigwe chiri kumboitika ndakubvunza mai wacho anoti ini ndanchirota umba muchinanairwa nemadzvinyu anobva muhuni aya asi ndanchiona wakadzi watatongwa wakamira padhoo pandanchida kudaidzira ndanchikandirwa majecha nevanhu vapfupfupi saka izwi rangu razongobudawo asi musikana mudiki akapindura kuti mai kwakasviba handibudi uyo musikana mukuru ndiye akazobuda ane zvindikana kubuda uine rima anobuda ndobva avhurira mai wacho dho wachibva wapinda mukicheni sekutaura kwawaita wachibva wati batidza moto bvabatidza moto zikanzi kanda sauti mumoto umu zikanzi mai hazviiti zikanzi kanda sauti mumoto umu kani zikanzi hamusi kuona kuti pana wakadzi watatu wakagara pasitofu zikanzi iwe uri kupenga here ndiwo anani zikanzi mai Susan mai Martha namai Bidzo namai Susan zikanzi mubvunzei mwana uyo kuti ndiwani ndobva ndabvunza mwana ndiwani kweza ndini mai Martha namai Bidzo namai Susan muri kudei tiri kuda nyama kumba kwenyu hamuna nyama here tinayo ko nyama yamuri kuda ndiani ndiarozi taura mwana wangu ndati madzimai regai ndodaidze bamunini pamberi munin'ina wemunin'ina wangu anonzi Peter futi ndobva ndatomhanya madzimai akambondiramira no nyaya handingaisi mutsindeka vandamhanya bva ndandoti bamunini mukai kumba kwangu hakuna kumira mushe wakabva wamuka nevakadzi wavo ndobva tasvika kumba kwangu ndati bamunini inzwai zviri kuita mwana uyu ari kukuma unge bere akachema unge kitsi akahukura unge imbwa akachema unge zizi saka nabamunini ndiwani zandini mai Martha namai Bidzo namai Susan muri kudei tiri kuda nyama yani yarozi saka munoya vanhu kwaimi zikanzi anzi makauya wangani zikanzi wakawanda zikanzi wanani vatanga kuti kwabamunini Lazaro nemazita ewana achitaura kwabamukuru Neva nemazita ewana achitaura kwabamunini Zeki wari baba achitaura kwabamunini Peter waibvunza wacho iwawo achitaura tine mumwe atinoda kutodya kwamukoma Bodhani wari baba ndati bamunini nyaya iri kutaurwa iyi fonerai bamunini Shepherd wanowa ndiwo murume wevakadzi bva wafonera ndati unzai kunofona ndati bamunini kumba kwangu kune zviri kuitika pamwana wangu asi ari kutaura madzimai enyu saka mei mafunga kuita asenda ndafunga kuti ndiwadaidzi wanzwe ina kuti nditaure nawo handinoita kunge ndawapfuura zikanzi zvamuri pagiraundi endai munowatore kuzoudza vanhu kunonetsa mwana wabamunini Peter akabva angonzwawo shuku nezvaainzwa bva amhanya bva ndowadaidza wachibva wauya bva wagara enda ndatofonera vana tete mukoma wangu nabamukuru vari papo nabamunini Lazaro vari muno waungana wese mumba imomo wauya wavakadzi bvunzai bamunini ini handi ndaibvunza ndiwani iwe ndini Mavis mujakanegava naChenai mujakanegava namai Susan akutaura nemazita manje muri kudei tiri kuda nyama munodya wani imimi anzi zanzi ko kitsi munotora kupi zanzi tinotorawo pazimbo dzapo imwe tototora pandaita zanzi ko imbwa tinotora pandaita ko zizi zikanzi rinotizivisa kuti kuna ana ari kuuya zanzi ko bere zikanzi tinongotorawo yewangu inini kuti ndizvinyatsopinde mumusoro ndikutoona kunge dhirama
Toita sei? Mukoma awo ndobva wakasajesta zanzi no. Ngatitsvage imota tiende kubocha. Tondoona vakuru vedu tokumbira mweya mutsvene. Ndati mukoma ndibve panapa mwana wangu achichema sebere kundobuda bocha. Anenge achiri mupenyu. Tadii kutsvaga pari neutral taenda. Vanoti isusu hatibvumirwi izvozvo. Imi michiona ezvekuita. Kana maona zvekuita mozotiudza. Semwana aita noizowana wakatofunga kuti pamwe pane rufu. Mangwana kusenda akafumoenda pasabhuku anogara pazasi pedu. Sabhuku ndonyaya yanga iri kumba kwenyu. Sabhuku Magondo. Ndonyaya yanga iri kumba kundamutsanangura. Wamedzai. Nyaya iyi endai nayo kwamupamba washe. Bvandipa tsamba. Ndaenda kwamupamba washe. Ndasvika kwamupamba washe nanzi iyi nyaya inoda kwani? Kwamakonde rega kupei tsamba. Asi ndakuchita order kuna Sabhuku Magondo. Anyorere wani iwawo tsamba mundosangane kwamakoni mogadziriswa ikoko. Wachibva wanyorerwa tsamba. Kuti tiuye Friday musi wa5. Friday musi wa5 ndo pandakauya kuno. Ndikusvika kuno awako. Zviri kumbofamba sei? Ndobva ndarekodwa nyaya yangu namabharani vandabhadhara $50 yangu. Sikanzi mozoya musi wa12. Musi wa12 uyawo. Ndakuona madzimai avatotakura mutundo wakuenda kunonzi kuJuly. Ko mainini zvamava kubuda. Ko inga kwanzi tiuye kwamakoni tizotaurirwe nyaya, tizotaure nyaya yedu. Ndanzi ayo ini ndiri kutokwidza zvinhu pabhazi raJohn da kuti aendesere vanhu. Ndabva kutaura namabharani wekwamakoni izvezvi achinditi Shepherd Medzai afona achiti mumwe mukadzi pawani iwawo ari kurwara ari kuHarare. Asi ndamutaura no. Kune murume wacho ndimbuya Joko ari kurwara. Apa mukadzi wacho ari kuno. Umwe wacho nditori naye panapa. Ndafona kuna mabharani. Vandati ambuya wamwe wacho ari panapa sanzi wapei phone nditaure nawo. Achibva wataura namai awo. Sikanzi hayo wangwasha isu kudare tiri kuuya. Wakanzi musi wa12 muuye kudare musi Friday. Zani tiri kuuya tiri kutoida nyaya yacho. Ndikafunga kuti tiri kuenda. Friday ichisvika. Ndakutonzwa kuti wakatoenda kumusangano. Saka wainyepa paya. Ndo pandakazoona message yakabva kuno kuchiti dare renyu rapfuudzirwa mberi musi wa26. Musi wa26 ndobva ndauya panapa. Ndakutonzwa waMagondo ndo wakapindura. Sikanzi Shepherd akafonera waMulambo here kuti kwaitika nhamo. Saka hawasi kukwanisa kuuya. Imi mukabva mapa order kuti fonera waMulambo panapa hapana report boss tatodaidza mazita. Wachibva wafonerwa waMulambo wakati no ndakati nini mukadzi 1 munhu 1 ngaende kurufu vamwe vese ngavauye kuno. Saka hamene kuti vanhu ivavo vanoda kutry kuita sei. Indobva ndataurirwa nemapurisa azanzi imi pamunouya moya makacalculata maexpenses enyama ita. Ivo vakasauyawo musi wa26 dzamhaka dzavo. Saka zvaitawo nhasi tabva tasangana wauya nhasi. Saka ndo nyaya yakauya. Ndakawedzawo kuzvibata. Dai ndakanga ndiri mumwe munhu uye anoita zvidhakwa. Pamwe mungadai makanzwa kuti kwakaita hondo. Asi ndakaona kuti no. Ine handisi kunyatsonzwisisa kuti chingave chirudzi. Saka ndo nyaya yangu. Izvo zviri kutaura. Motiji anenge ada kutaura pakati penyu ndiani? Kuzvinzwa mambo asi. Ndiani akutaura? Mavis. Kuziyanega. Okay. Taurawo. Tiri kuzvinzwa mambo zviri kutaurwa nabamukuru ndozvatakangodaidzwawo. Zvichitaura asi napachezvangu ina hapana chatinoziva. Madi kuti kwidzei voice. Ndati tiri kuzvinzwa mambo ini pachezvangu hangu Mavis Ndiranega hapana chandinoziva muupenyu hwangu. Pane zviri kutaurika izvi. Zvazvanzi makatumwa mukadaidzwa pane zvaiita mwana makadaidzwa wewe. Takadaidzwa tikaenda. Mukazvinzwawo mwana achidaro. Takangozvinzwa mwana achitaura chitindiri. Makazvinzwa? Oh. Asi hapana chamunoziva. Hapana chatinoziva muupenyu hwangu. Saka muri kuti anopenga. mwana mauya naye. Ora iri daro kwaMachuma. Ofodere. Ofodere kudoro. Ndiye anorigona. Uyu ndiye mwana wacho. Anga ari kuita form 4. Kubva ipapo haana kuzomboenda kuchikoro. Ari kungofunda.
kana kuti umusiye pamba chaipo chaipo hazisi kuita inei nditori papfumvu achingomana kudaro haasi kumana bati kusha kuvhunduka kuti akada kuenda kuchikoro utona kutodzoka rosimedzai saka vana mai vatatu wese ava wakaona zvaiita mwana iva nai vana mai makaona zvaiita mwana uyu munoti kudii nazvo mese hapana chamunoziva Anzi. Okay. Buda ini. Kau kasih kayak sebelum musibah. Idai nguri sampai hari. Yang yaenda na Kefas. Saka muri yaenda na chirembe ziri miracho. Kuti asira kwenda zina kuna chirembe izvozvo. Vakatanga vadzokera kuchechi kwavo. Vanokumbire kuchita kwenda kwamambo tumboka. Haina upinda. Haina upinda. Nani ndozwe kwa chechi kwenu. Saka tokupai nguva yakadini? Mfakosi Guarani. Guarani. 26. Saa ndizo soti weekend matara acho. Chita mabara ngutani. Onyora after 26 wati munouya kudare the following weekend. Okay. Pamusoro mambo inini ndini munhu ane nyaya yemwana kubva musi wa 1 July mwana wangu akangodaro saka tiri kutokontinya mwana wangu akangodaro ndofunga mamuona kuti tunhu wake wakatoita ngari papa saka inini ndakunetseka manje kuti nyaya iri kuramba ichienda mberi dai kurunzi wakauya musi wekutanga chaiwo kuti pamwe tingaitato nemaresults akanaka saka ndiri kuona kuti zvakutokonzeresa kuti tirambe tichingoenda because apa pabhadharwa mari yedare ichibhadharwa panapa but hakunzi tiende uko ndoverifyiwa zvakutsikwa saka inini handichanzwisisa hangu kuti wari kundifungire inoti ini ndakazvibata from the word go ndofunga ndakauya muno manzwa nyaya yangu asi handina kumbovhunduka ndakazvibata kuziva kuti nyaya dzine wakuru wanodzigadzisa saka inini mwana wangu akangodaro zvakundinetsa manje ndichatangira papi ndawesta mari ndichiuya kuno vanhu hawauyi ndichiuya kuno vanhu hawauyi wazouya vanokupa mari dzetransport nekuti ndowati ndiwo mari munomudzorera mari dzake dzetransport uyo ari kukumbira nemwana ari kurwara anosvika pakufa iwo wari kutsika kana chikoro July wese haana kuenda ndakarejista mwana form 4 haasi kuenda haana kuenda kuchikoro mari yakaenda mahara pandiri kuti ngatigadzisane pamwe pane mhepo dziripo zvaakutora nguva manje zvikura kuti ini ndini nahanya nemwana wangu vamwe wangu havana hanya nemwana wangu handiona mai waera ndiyo wokubatwa nemwana waenda kudare waramba hanzi mari pamusoro imambo havana mari ndafona ndiri panze apo ndikati mambo waisa judgment yekuti wananya wakuenda kuchuru isu zvatabuda muno mama tienda kudare isu hatisatamboya muno saka ndafunga kuti kudare kune rimwe dare riri kutongwa kuseri ndobva ndazonzwa mupurisa kuti muri kuenda kuna anzi mulambo anzi
chiremba kana zvakuenda ikoko kana zvakuenda ikoko mambo ndikati kana zvakuenda ikoko inini ndikufundidzana baba ndinadzo vana baba ndo zvataura mambo wati ndindi akuendesa vana wanyu wakati isusu kana musiri ivo medzai hativo waridze vana vana vangu haukwanisi kuvaendesa ikoko ndakakuudza kuti vana vangu mambo ngaandiudze kuti vana vangu vane mhosva handirambi kana mukanditi uya nhasi kana mangwana ndomirira nyaya dzangu ndozvavanditaura tiri panze ndandiripo ava vanouya wati vanouya mukangwa pasamoni 23 saka dzokai 23 vari kuda samoni mopuwa mari yekuendesa masamoni naiyo ngandiuri kuda baba isusu hatisi kuda baba isusu tiri kuda vari kunzi vakakanganisa but iwe ndiori kuti baba vanofanira kunge varipo saka dare ra 23 mopa mari mupurisa yekuti aendese samoni nekuti isusu hatisi kuda baba sandowanyangadza asi iwewo ndiori kuti panofanira kunge baba varipo ipapo mambo ndokumbira kuti inini zvandandichitaura on behalf semkwacho ndekuti inini isusu vanhu vatoda kutonga ndewavo iwe ndowapa chichemo chekuti uruda baba dare rikatambira kuti no baba vacho ngavauye asi kundodaidzwa panoda mari yesamoni yekuenda kuti wandodii wandodaidzwa nekuti ndioripa chichemo isusu vatiri kuda ndewavo panditaura mambo vangu pekutanga vaifanira kunge vakataura pamavanyora samoni vaifanira kunge vakazivisa inzwa isusu tinonyora samoni zvonzi uya nechii nemhoo dzako kokera vanhu vese vari kuda kudii kuti wauye nekuti ndiwe une mhosva ane mhosva haasi baba wake murupano saka dare rakaritori linyendi richitaura kuti okay zvamuri kutaura izvozvo chichemo chedu tatambira asi kudaidza baba kuchienda masamoni nekuti ndiwe iwe rikata kupa samoni tinotaura kuti huya newitness yako but imi mukamati aiwa witness yangu inoda samoni dare rinokupai iyo chansi iyoyo rinochitaura kuti chibvisa mari kuti tinodaidze baba wako urupanzwa nekuti samoni rinotaura kuti huya newitness dzako nezvauri kuda zvese uya nazvo kudai ndokutaura chifu wangu kuti inini mambo wangu inini ndiri kuchechi tine mutemo watinosenza nawo aiwa kana harisi chechi iri panapa hapasiri pachechi panapa ndozvanditaura ndozvatuti baba waramba wachidaro zvaakutaura kuti akuchikutongai urunzwa isusu hatitongwi nechechi iwewe chechi haisi hombe kuna mama aishuwa kwava vangeuko maranga ari pasi pani anogani taguta ari pasi pamaranga haasi pamusoro pamaranga but nekunzwisisa chichemo chenyu tanga tichitambira but kana iwo wakutipa futi hedheki totaura kuti isusu chiendai tipedze matarai nekuti watiri kuda ndiwawo asi iwo waisa chichemo chedu chauri nacho ndochatuti tichikubatsira nechichemo chako chibvisa mari yekuti baba iwo wanodaidzwe kana kuti baba iwavo munondowadaidza mese nesamoni ratakapawa nekuti hatinyori rimwe samoni nekuti watiri kuda ndiwo wapanzwisa handapanzwa saka ndowamirira mambo apa bhozi ndo anondipa authority isu watiri kuda ndewa hatipiwi authority dare rino raripiwi authority neumwe munhu urunzwa here saka kuenda kuchechi kwenyu nekudaidzawa munouya musi wa 23 handizvo musakauya musi wa 23 uyu tichamuendesa kuchiwanhu chedu kuti tione kuti tirapire mwana wake makosi acho achabva pamuri muripo uchabva kwamuri nekuti mune maregera kuuya kudai saka muchindoita zvese zvamunoda kuita nhasi ndi 9 mune 2 weeks to do that
mwana kuita kuti panondovhurwa chikoro panext month anodzokera kuchikoro dare matare tatopedza. Right.